vakadanana nehanzvadzi yavo but vaisaziya, then wadanana nehanzvadzi yavo vasvika pakuzozivikanwa ivo bva wazozvizivawo kuti iyi hanzvadzi yangu iyi, then wachibva wazoti ngatigadzise nyaya iyi kuti tizvisiye, then wazvisiya nawo wakungorota hanzvadzi yavo everyday vakuramba vachingozvirota. Saka nhasi tinawo kuti vatikurukire vatsanangure zvizere kuti nyaya yakambotanga sezvakafamba sei mahwanda chaiwo. So zvakaitika ndezvekuti ndataura nemusikana uya abva ndipa mafoni namba ndobva tawirirana nemusikana, ndobva ndazotaura naye pafoni tawirirana. Muchembera handinambomuudzawo kuti ndava nechimoko araundi musati makuzviziva kuti hanzvadzi yenyu bota maitorova rakatorohwa kakawandisa makaprotecteka ti musina hatatisina ende zveshuwa munhu ndandatoda zvekuti mutora because munhu wokuti neni ndandatofila kuti aiwa munhu ndodadi kutomuisa pana zvokuti pakasara so kuti tiroorana ndokubva sachicha kuti sei kuroorana but dambudziko ravapo nderekuti sometimes ndogara ndichingomurota chingondodzati but why inga ndakamira newe wani kwewe wai wakazondisvitsa apa but ini ndakaita sei ndakamira newe pese pandakanzi navabereki vangu ndikusiya ndakaramba kukusiya. I sacrifice pamwe pachona ndisina and for sure panengu I remember vakatomboramba mubhadharira mari yemalesson handiti inini nekufila kuti ndinda disturb munhu handiti ndikatanga kubhadhara mari yemalessons. Right, muri Zimbabwe, welcome back again. Panapa pa DJ Sparks patinokurukura nyaya dzakasiyana-siyana, patinotaura nyaya dzakasiyana-siyana, tiri pa Uncensored podcast, patinovhiya nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika, dzinenge dzichisangana nezvizvarwa zvemuZimbabwe. Muzoona nhasi tine nyaya inotyisa, inosiririsa, inorwadza, inovhundutsa, inova nyaya yandakanzwa nezuro ndakati nyaya iyi zvakaoma zveshuwa. Regai tizvitaure kumhuri yeZimbabwe kuita kuti kana tinge tichikwanisa kuwana help kuno vanobatsirawo pamweya apo vanokwanisa kutibatsirawo. Nyaya yatinayo panapa inyaya ndinamukoma wandinavo wandichapa microphone kuti vakurukure nyaya yavo matsangira yakaita nepayaari izvezvizvi. Vakadanana nehanzvadzi yavo but vaisaziya, then wadanana nehanzvadzi yavo vasvika pakuzozivikanwa ivo bva wazozvizivawo kuti iyi hanzvadzi yangu iyi, then wachibva wazoti ngatigadzise nyaya iyi kuti tizvisiye, then wazvisiya nawo wakungorota hanzvadzi yavo everyday vakuramba vachingozvirota. Saka nhasi tinawo kuti vatikurukire vatsanangure zvizere kuti nyaya yakambotanga sezvakafamba sei mahwanda chaiwo. But guys, satapinda panyaya yaka uchingosina kusubscribe, please do subscribe DJ Sparks ZW, subscribe the biggest podcaster in Zimbabwe, DJ Sparks ZW. Mobva matifollow kuma pages kuma platforms akasiyana-siyana akaita sana na Instagram, TikTok, Twitter tiriko munongo DJ Sparks ZW ndona kwese kokoko. Mukuru munofara here? Ndinofara DJ makadizvi. Uri sei upenyu? Bo zvekuti. Zvese zviri kufamba here? Zviri nani. Tisi kunyanya uchema. Ndana pane nyaya ida kuzikana muri yeZimbabwe kuti zvakaitsofamba sei, but pekutanga muona kutanga mango tudzowo zita renyu then tozotanga kuondenya from there. Alright. Yeah, inini zita rangu, my real name is Jaden Murombedzi. Right. Jaden Talent Murombedzi. Pa social media vazhinji ndozati vanondiziva ndinoshandisa Junior the Joker. Junior the Joker. Yes. I think ndakambo totogara chitaura kungoti taseu kungoti asina kumbowana mukana wekuusangana pachi ndototona. Right, mukuru ndakataura nemi nezuro muchiti mune nyaya yamakasangana nayo inova nyaya irikukushungurudzai. Maybe mungaitanga kubva pekutanga kuti makasangana sei nemunhu nehanzvadzi yenyu izvi zvakanyatsoitika munyatotsanangura ndokupai nguva mati munyatotsanangure zvese takateerera zvangu. Alright. Unoona DJ zvakaitika ndezvekuti inini ndiri munhu wekuti ndakaparadzana namama wangu ndofunga ndiri kuma grade 3. Alright. Mai vangu nyakubereka mushure mekunge vanga vaparadzana namudhara. So ndakazotanga ngoita life unongozokuti paunokura vabereki vasipo
pane zvinenge zvichingoitika. So ndakazombobva pamba ndobva ndangoendawo ndobva ndangochengetwawo nevakandichengetawo. So ndakazotiwo ndatanga kushanda ndiri kuSouth Africa apa ndiri kungojamba pamwe apa tiinde munyaya chamucha. Ndakazoti ndatanga kushanda ndiri kuSouth Africa ndobva ndafunga kuti rega ndimbonoona mai vangu. It was 2023. Right. Ndatifunga kuti rega ndiende ndinoona mai vangu. Ndakabva ndaenda ndafonerana navo, mama muri kupi, vari kumasvingo, vaigara kumasvingo ndokwavaigara kunonzi kwaChaka uko. Right. Ndakasvika paya ndobva ndaburukawo ndobva ndaendawo ndobva ndasvika ndikaona Muchembere. Then the following day ndakafunga kuenda kuuya kuno kuHarare kuchechi kwaProphet Miracle Paul. Ndobva ndaenda kuchechi kuya ndobva ndasvika ndobva tanamata chechi chipera ndakudzokera kumba uko ndobva ndadzokera kwaMuchembere. Ndadzokera kwaMuchembere ndikaburuka pamashops panonzi paChaka ndobva ndasangana nemusikana dzadzatwa kuma around 4 aitobva kuchikoro. Ndasangana nemusikana uya ndobva ndataura naye paya ndobva tatouya. Musikana akangondiudza zita. But haana kundiudza zvesenemu, plus senemu yana muntaraunda ndisati ndanyanya kuibata zvakanyanya unozviona. Saka ndakabva ndagara ndiri kutaura yastepfather ndoda tomupabatisa. Era mudhara stepfather vakazinge varora moms. Yes. Right. So zvakaitika ndezvekuti ndataura nemusikana uya abva ndipa mafoni namba. Ndobva tawirirana nemusikana ndobva ndazotaura naye pafoni tawirirana. Muchembere handinambomuudzawo kuti ndava nechimoko around waisiya. Handinotombobuda ndofunga ndakatogara 1 week ndiri kuwana Muchembere ndichipota zvangu ndichiuya kuno kuHarare ndichiita madhiri angu semunhu anoitawo zvecontent chichichi. Ndauya kuHarare ichichi ndichidzokera ndichitoona munhu wangu rudo rutopisa zvekudaro. Ndobva ndadzokera kuSouth Africa. Ndadzokera kuSouth Africa pakabva pangoita communication breakdown. Ndobva tadza kutaura tese. Ndobva ndazodzoka mama vakashaika last year muna June. Ndokubva ndadzoka ndokubva tasangana parufu. Mamuchiri kudanana ine musikana akati mamusadanana. Apa chakangoitika ndechekuti taitodanana because chakangoitika tiparadzanisa inyaya yekungoti inini ndakachinja namba. Iye wakabva move from Zimbabwe panguva iyoyo akaenda kuSouth Africa. Animozviona. Saka paakazodzoka ndingati angadzoka January wacho wa 2024 anditi mama wakashaika June. Inini pandakauya kurufu ndopa ndiri kusangana nemusikana. Kwiwo uri kudii panapa? Akati kwiwo uri kudii panapa? Ndikati ayozve vashaika ava ndiani? Ndi mama vangu. Ndini first born yavo yavakaita vasati varorwa papi panapa. Iye ndobva ati aiwa inini avashaika ava mukadzi wemukoma wababa vangu iye vakashakirwa nevabereki. Mukadzi wemukoma wababa. Which means kuti musikana uyu anoti bamunini kuna stepfather wangu. Bamunini bamukuru ipapo. Aichanyatsoziva zvangu. Bamunini bamukuru ipapo. Kunani kuna stepfather wangu. Ndo iripo. Saka ndambo kutaura chokwadi parufu apa hapana zvakaitika bosi ndaitova pakurwadziwa. Ndakagara wiki rese hatina kana kumbowana mukana kuti timbotaurana takasiyira papi tangoiignore nyaya yakadi yangodaro. Ndobva ndadzokera kuSouth Africa. Ndadzokera kuSouth Africa ndobva tatanga kutaura edu chingotaura. Musikana pakutaura paya musikana ndobva aramba kuti tisiyana zviti chichi uriona nyaya inoitika. Ndobva ndadzoka kumanyaradzo. Kutaura chokwadi pane kuitika kwakaitika futi. Tadzoka kumanyaradzo. Makatanga kudanana futi. Yes. Uri kuzviona. Ndadzoka kumanyaradzo. Ndobva ndati shamari uona. Ndobva ati aiwa no. Iwo uri kuti hazviiti. Kuti which means musati makuzviziya kuti hanzvadzi yenyu bota maitorova. Rakatorohwa kakawandisa. Makaprotecteka kuti musina. Hatatisina. Ende zveshuwa munhu ndandatoda zvekuti mutora bozi munhu wokuti neni ndandatofila kuti aiwa munhu ndodadi kutomuisa padeni.
So ndobva nditi aiwa no kuti tisiyana zviita, chirega inini ndibvunze sisi vangu kana kuti nditsvake mumwe munhu wokubvunza kuti nyaya iyi zvayakamira yakadai inofambiswa sei. Kana vakati tirambane then tichaita sei, ticharambana. Asi kana vakati hazvina basa atoroorana, because ini kuti ndisiyane newe hazviite sei, hazviite. Zvikanzi awo ndobva ndati right iripo, ndobva fonera sisi wake vari kuSouth Africa. Zvikanzi sisi pachinhambo chokuti vasovhe nyaya, handiti havana kusovha nyaya, vakatanga kumutuka ndokubva vatanga kuendesa nyaya kunana Mudhara. Urikuona manje pakafira nyaya, vaendesa nyaya kunana Mudhara, inda kutongoita zvekufonera. Ndobva ndataura chokwadi kuti isusu for sure takadanana but tasingazivani. Zvikanzi awo haisi problem, vana Mudhara vatanga kupopota chichi. Iye akanzi siyana nechi waipopotei makuna zvamakaita zvidi hazviti. Iye ari kuti ai ndoda kuroorwa, anditi. Zvikanzi haiwa zvamakaita hazviti, vana Mudhara vakati akaramba. Sisi vacho vakamuti uya kuSouth Africa, inda ndiri kuSouth Africa ipapo. Sisi vacho vakati uya kuSouth Africa, akati hazviiti, handisi kuda kuita se kuenda unogara nemi, because imimi muri kundirambidza kuita se kudanana nemunhu wandinoda. Ndobva aramba kuenda kuSouth Africa, ndobva auya kuno kuHarare. Auya kuno kuHarare akatanga kugara nemukoma wake. Agara nemukoma wake ndaizviziva, ndobva tataura. Saka akatanga kuenda kuMasuwe, vamwe vacho ana madzibaba ndotovaziva kwaenda, handiti. So zvinhu zvakatanga kuti even inini ndakatanga kungochinja, kukuti just kungodevelopa rudo zvokuti zvandisina kunzwisisa kuti nanhasi zvakanyanya kufamba sei. Ndobva ndauya kuno kuZimbabwe, ndobva ndasangana naye, ndobva taonana zvokuti pakasara so kuti tiroorana. Ndokubva sachicha kuti sei kuroorana mna kufunga yoyo maizvifunga kuti ndezveukama ikati inini ndairamba because ndezveukama, plus inini hangu ndaigara ndichingorespekta Mudhara uyu, ndandichimurespekta though ndandisina nguva naye. Taonana but panguva diki yatakaonana handina nkuona chakaipa chakandiitira. So ndairespekta plus ndaitanga tine munhu wokuti akawirirana neni Mudhara stepfather. So ndakazotarira kuti alright, kumba uku kwana Mudhara uku futi kune vanin'ina vangu variko saka munin'ina wangu achiona ndaroora futi uyu ane seremoni achamuti chii, achamudaidza achiti chii, andoriona. Ndo zvakaita kuti ndizoramba nditsike zvikanetsa, akazama kudii vakadii, ndikaramba akambozama nepanogona napo kuti tiroorane. But imi maimuda but marizina achiti yes but kumuda munhu wangu ndaimuda ndochokwadi, but nyaya iyi yanga isina kwairi kutiendesa. So I decide kuti ndingoita sei, ndingosiyana nazvo. Ndozvinhu zvakaita. Alright, ndikuibata ipapo. So kuzosiyana kwatakaita, akabva aenda kuSouth Africa kuna sisi vaya kwanga amboramba because papasina option. Ndobva azoenda kuna sisi vaya, saka izvezvi ndokwari kugara. But dambudziko ravapo nderekuti sometimes ndogara ndichingomurota chingondodzati but why, inga ndakamira newe wani kwewe wai wakazondisvitsa apa, but ini ndakaita sei, ndakamira newe pese pandakanzi navabereki vangu ndikusiya, ndakaramba kukusiya. I sacrifice pamwe pachona ndisina, and for sure I remember vakatomboramba mubhadharira mari yemalesson, handiti inini nekufila kuti ndinda disturb munhu, handiti ndikatanga kubhadhara mari yemalessons kumsikana. Yes, vakati havadi, vakatadza kumbomutengera chikafu, ndakatenga grocery. But which means makatombodanana ka makazoziva kuti zvinhu zvakadhakwa izvi. Yes,
Makanane for how long? Ndofunga zve1 month because ini handambogarisa kunoko andinozvona Chichaiwa chaizvo. tije Chichaiwa chaizvo. pakaipa so naona handisi kuti she ndotozama kutombokanganwa nezvazvo but ega kuti handina kutaura naye invin handitombozi ndakaguma rini kutaura naye Izvezvo. Ko makazoroora here? Makaroora muchiri kudanana naye here makaita sei panyaya dzekuroora? Ndakaroora tichiri kudanana. Nahanzvadzi. Alright. Ko madam wakambozvinzwa here nyaya idzi? Ya, madam wakazvinzwa. Vanoti kudiwo nenyaya? Madam handina kumuvanzira. Ndakamuudza chokwadi. Unoona shamwari, zvinhu zvakaitika nokutsadi nekusaziva. So just because ini ndokuda and ini marriage yangu ndoida, I decide kuti ndiite sei ndimise izvo. Hazvinzwisisi. Saka apa problem yapapa. Problem iri pakuti munhu ndiri kugara ndichimurota. Nomurota muchitei like pamunoyatora ngate kana makatodzoka? Ngogona kurota takagara pasi pemuti handiti, o takagara dzimwe nzvimbo kana pamba pavo handiti, achindibvunza kuti but why iwe wakadecide kundisiya. Ini ndakamira newe vabereki vangu vese ndikati kana muchindirova ndirovei, but kuti ndisiyane naye hazviite sei hazviite. Ko why imimi iwewe wakazodecide kundisiya? Mubvunzo iyoyo hazviite kuti ndite hazviite kuti ndimurote akasandibvunza that same question. Asi muona kumurota kangani paviki kana kangani pamwedzi? Ndikajamba ndiye ndatojamba maybe zve1 day kana 2 days. Hey. So which means something to the spiritual kuna ndakabata something kana kuti no, ini ndoona sokuti maybe paakambofambawo handiti achiita kuti nyaya idzi dzipore since vabereki vese vamwe vangu vakupopota. Yes, pane vamwe vaitsigira nyaya iyi. Unoona zvaiitika manyande zvodayo. Pane vabereki vaitsigira nyaya iyi but vaisada kubudira pachena kuti vari kuita sei vari kutsigira nyaya. Vamwe vabereki vaiti hazvina basa muna ukama handiti. Hatingataure hedu mazita but pane vaitotsigira vakuru, vaitotsigira kuti aya hazvina kana chi hazvina basa, pokutoti kana paitozopopotewa handiti pamwe vamwe vachipopota ivo vanogona kubetseredzawo kuti ase kupopota but uyu vachiti iyi nyaya iyi yakadako. Vatoripo vana tete vaitodaro, varitoripo vamwe vana right vaitosapota but apa vandakwanisa kutaura ndivana tete so that hazvizovi no one angazonyatsofungira ni tete vapi, but vatoripo vana tete vaitotaura. Dzitoripo hama dzepedyo dzaitotaura kuti as long as uchimuda uchizokwanisa kumuchengeta usingazomudhambi handiboni chakaita sei munokwanisa kugarisana. Apa hapabviswe cheka ukama because hamusi verudzi rumwe chete. Ndongomubvunzo woda kubvunza kuti ko panonzi pabviswa cheka ukama chichinenge chete? Hanzi hapabviswi cheka ukama, ndiwo matauriro akaitwa. Yes, kungoroora like normally. Saka pasina chakaipa ka? Vamwe ndozvavaita, vamwe vaiti pakaipa. Especially na baba. Vamwe vana baba vaiti zvakanaka. Saka wai makazodecide kumusiya? Pari tricky sparks. Because onaka nyaya inoitika ndeyekudaiwo sparks. Munhu wese zvandambotaura munhu akafirwa nevabereki handire. Munhu ari padhuze naye ndisisi vake vari kuSouth Africa vari kugara navo handire. Vavasisawirirani nenyaya yangu handire. Mukoma vaiwirirana navo ndimukoma wangu achigara nawo kunoko. Mumwe mukoma waimbogara naye kumusha vavasisawirirani nenyaya yangu. So tiri pakati pekunetsana nenyaya iyi inini wacho ndakabva ndatizirwawo nemusikana wandaidana naye ndiri kuSouth Africa. Ronzwisa. So ndozvo zvaangozoita kuti ndiite sei ndisaroora.
marizini achakazowanda, marizini acho akawandisa zvokuzoti saka ndakatongoona kuti it's fine, better ndingotodi nditongore but pakurota apo imi mamuone kuti it's now something chiri spiritual chekuti chakunida your attention kuti muchiona kuti it's no longer normal zvinhu zvapana chinamba chota munhu kakawanda uyezve achitaura the same thing, which means pane zvakuitika spiritually. Makambofambawo here? No. Pane pandakamboenda pana madzibaba, vamwe madzibaba vandakamboenda. Alright. Ndobva vanditi pane munamato wembiya wakaitwa. Pakanyorwa zita rangu nerake mukati. So mbiya iyi nemunamato zvanga zviri zvokubatanidza. Kunzwisa. Alright. Ndo pari kubva nyaya. Saka mbiya iyi inofanirwa kuti iwanikwe. Nokuti mbiya iyi yakanyorwa ndobva yakwidibirwa. Iri pairi. Saka inofanirwa kuti iwanikwe. Ikuduburwe. Yoputswa. Ngaisoja lapha azoti muchaikudubura mbiya makakwidibira. So mazita edu chaikudubura mega. Woziwana kuti oiswa zveshuwa mumbiya, wana kuti oiswa chi mumbiya zveshuwa. Inini ndandisingabelieve zvekuti zvinoitika. But now I believe because ndikuona kuti munhu kuti ndinogara nchimurota. And sometimes anouya I don't know kuti ndi mama wake here kana kuti ndi mama wake andivazive ndangonzwa kuti vakasheka, but anouya nemukadzi mumwe akada kufanana naye mutema giant vanenge vakato vanouya vachifamba vabatani maoko vanenge vachingofamba varito utoona ndatomira ndataura navo, but mubvunzwa ndinonyanya chero ndikamuka ndichikanganwa mamwe mashoko anenge ataurwa ipapo, but mubvunzo uyu handiukangana. Yana makore mangani musikana? She's 22 kana singanasi. Right now? Yeah. So which means ndikwetu wanga kutofamba kuona kuda kuchengetedza. Yeah, unoona kuti inini ndoona sekuti sometimes situation. Yeah. Inokupusha kuti plus munhu yo kuti anga ada. So yeah, munhu wokuti anga ada munhu. So inini I understand kuti maybe se munhu anga ada munhu. Yeah, rudo zvinoitika. Also inini ndandamuda zvokuti ndine zvakawanda zvandakatoshiridha zvokuti nanhasi ndiri kutopuwa mhosva isiri yangu. You understand? But nekuda kuti ndandada munhu wangu ndakashiridha ndikazitaura kuti aiwa iyi mhosva iyi ndaipari. Alright. But though ndisiri ini. Saka rudo rwaifa aitopisa zvekudaro. Wait, ndambonzwa muchiti makamboya kuno mazoenda kwa Prophet Miracle Paul. Saka apa Prophet Miracle Paul ari kuti chi panyaya iyi? Yeah, andina angomboita like rekusimudzwa kwa Prophet Miracle Paul about this issue. Andina kumbo koma mambodigwera naye kumawanano makanoruwa mari ko. Unoona nyaneti ndiye kudai also. Inini I believe kuti zviya sometimes ukazvinamatira zvinoita. Also I believe nekuti ukanamatira zvinoita, but zvokuzoenda ku1-on-1 nemanetsero ari kuita mari, makuchengetedza mari nekuti nemanetsero ari kuita mari baba. Kana kutira mamwe mamen of God asiri Miracle Paul, kuna mamen of God akawanda vakawandisa. Ndinotofollowa vana Prophet Freddy vanane handisore zvangu zvinoitika zvese. We have major Prophet Hubert Angel, we have Prophet Makandiwa. Sparks ininika zvezvi zvimbomira ndizvinamatira umwe. Asi pati kwamakamboende makasangana nemaura. Sparks idzingatisiyane nadzo because dzinogona kuti linde kusiriko. Idzingatisiyane nadzo, but inini hangu I believe nekuzviita sei nekuzvinamatira. That's all. Yeah, kumasowewo ndaienda
rega nditi ndaenda Msende. yeah ndichinoonamata but inini as for now DJ Sparks ndikapfugama ndikazvinamatira ndichiti ndoda kuti chakati chiti ndiri kuona zviri kuitika sawa musopfugamira nyaya yekuramba muchirota munowana izviwo zviri kundikurira ndazama ukaona ndakuzvitaura DJ zvinorwa ndazama hazvisi zvinhu zvanasika chidii zvatova nenguva zvaitika lini zvino akaenda riniko akaenda muna ndakapinda muzimbabwe ere pandakazouya kuno yanga ari February something like March April handi manje muta but kubva ipapo nanhasi chao ndinambozama unamata shama kuti zvinhu zvimire but zvinhu zvacho zvinge zvichiramba handimukuti mimi hamusa kuenda kunamatirwa here mimi munogona kunamata mega problem ndeyekuti ndikaenda kuya ndete unogona kuenda kuchechi kuatenda chechi service wotadza kusimudzwa zvakupusha kuti uende ku1on1 handiti 1on1 yachona ini ndobva ndafunga kuti alright kana ndikatora 1on1 ndikatengera mai vangu vana mama vasara ivava dresi vakapfeka though ndakararama ndisina mai vangu handina kunyatsokuvaitira zvandainyatskunzwa kuda which means hamuna problem maka haisi hora stereka muchitofunga kuti mukurota sahighlighters kwamuri masenya haisi lighters but kuenda ku1on1 hapanawo here vamwe vanokwanisa kubatsira zvisingadi mari zvisina zvana 1on1 because imagine DJ Sparks nemaomero akaita Zimbabwe uenda unobhadhara $500 $700 akungonziko zviri kutaurawo mumasocial media yes ndafunga kuti pana munoziya anoyacho zvemazita angu ndakanzi natetetiudhe usati ara mazita but ndikungonzwawo musocial media kuti ma500 nema700 anditi also there's some pana mumwe prophet wandakaita mama wangu achirwara anditi nandakabata 500 US ndikamufonera kuti handina kukwanisa kutaura naye direct prophet uyu ndakataura nevatauriri anditi ndichida 1on1 yamuchembere pose ndandazama kuyavaendesa kuzvipatara kupi semadhokta achingotaura kuti chifuva tiringoona tichiri right but ivo vaiti ndiri kunzwa chifuva so ndakazama kuti rega ndiendese muchembere kuchi ku1on1 ndakabata 500 zvikanzi pari kudiwa 700 500 yanga yanzi ndiyesaturday kana kuti chipiri hanjaziya so zvakaitika ndezvekuti ndakazotumira saturday mari ndauzokudza zvakaitika ipapo ndakatumira saturday 500 kumunin'ina wangu aigara kusemleaf anditi ndatumira 500 kumunin'ina wangu yokuti aende muchembere aende ku1on1 nemusi waizodiwa 500 because maprizes anenge akasiyana zvichienderana nemadays handizozva kuti kwai zviri kudaro pane musunungu nemweya wakawanda hatisoziva iwewa so nyaya yakaitika ndeyekuti ndakatumira mari saturday kuma around 1 kuma around 10 11 so munin'ina wangu akanonoka kuenda kunotora mari haana kukwanisa kuenda navo ndobva wana kwavharwa akazonzi anouya wotora mhandi handiti muchembere ndobva vashaika sande makuseni rona mari yakatozotorwa yakazowithdrawa muchembere ashaika yangu yandakawana inini apa ndiwo mari yese yandandabuditsa mumba nemushopu ndisina kana sende mari yandakauyisa kurufu imari yandakapiwa nejust client yakangouya mushopu kuti chokandoziva kuti ukasvika panapa uri munhu anotaurisa unofara but wakasuwa chii chaitika ndomuzani mama wangu ashaika zvikanzi kosaka sei uri pano ndikati handisi kukwanisa kuenda because handina kana sende ndakabva tumira mari nesuro ndiye munhu akandipa 1000 rand randikashandisa from Pretoria kusvika panapa ndakasvika ndisina kana sende saka nhamo makairana sei manje musina nhamo makaita sei musina sende mari handichanga igara iripo yaifangaengasendwa yes so chimwe chinhu chakuninetsa ndechekuti ndikuona kuti inini sezvanambotaura kuti kumba uku kune vanin'ina handiti variko so pakaitika nyaya iyi unenge uchiona kuti relationship nevamwe vanin'ina
zvakuita kunge wakaita nehoni kuvanzwisa Wasafari. ya pane though pane vamwe vanenge vagara vane kutora kwavo but because ndiri kuona sekuti its now pane munhu anenge akuti ndazviwanira panapa wamboona munhu wekuti anenge agara siri because ndikakuudza kuti DJ Sparks ndine munin'ina wangu wandakatora though mama ndandisati ndavaona ndakaguma kuona ndiri grade 3 but ndakura ndatova kuSouth Africa I think 2020 ndine munin'ina wangu first born yavakaita vava ikokoko handiti angofona mukoma ndiri kuda uya kuSouth Africa ndati kana uda uya kuSouth Africa tese uya ndobva ndatobhadhara mari yebhazi akauya akasvika munin'ina wangu akatanga kuita munhu anofarira bhora aifamba usiku achifamba usiku achiita sei ndobva ndamuti this is South Africa bamunini haifambe usiku inini ndakakutora kuda kubva kuna mama kana ukapondwa muno muSouth Africa zvoita kunge ndakutorera kuti ndikuudese ndikuurayise so wadii warega kufamba usiku mufana akabva wanawo vanomunyengera akatadza kunditeerera ndobva ndipandukira zvokutotadza kuti takatadza kuita sei kunzwisana handiti unozviona ndobva ndamuti aiwa bamunini imi michiita sei chitsvagai kwenyu kokunogara tadaro akabva aenda ndobva anogara nevaimunyengera havana kukwanisa kugara 1 week ndobva vaburana ndokubva mufana atanga ngotindira ngoti panarara panapa ndobva vamwe vanduudza zvikanzi aona joka mufana wako haasi kuita sei haasina pekurara ndobva ndamuti handichakwanisa kuti ndigare newo padhuze because zvakaitika ndezvekuti ndakabata foni yake ndopa ndakawana pana memessages handiti ekuti zvaitaurwa ipapo ndakatadza kuzviendela about me Family. yes ndakatadza kuzviendela so ndakazongoti enda saka ndakabva ndamutsvagira kumwe kwokugara ndobva azouya akakumbirwa regere kuti tikagara tagara mama wachitori wapenyu ya mufana akatanga kundishanyira ndandabva kunonzi kusosha ngowe wati unoziva uye ndandabva kusosha ngowe ndopa ndandakugara kwandogara kuPretoria West handiti mufana achiuya kundishanyira akasvika mushopu muine musikana handiti musikana uyu if tinowirirana handiti munhu wandakaziva kubva achine murume kusvika varambana nemurume handinangu madetails andingataura but tanyatsodzivana zvokuzivana zvonyatsozivana yes andinozvana so musikana akabva mufana ndakamuintrodusa nekuda kuti musikana waita iwirirana ndakatomuti mufana wangu uyu ndiye munhu wandinoni wandinofambidzana naye kana maiguru vaya unoziva adi vasipo uri kuzviona mufana hamene kuti akazvitora sei haana kuzvitora serious kana kuti haana kudii hamene kuti akazvitora sei mufana ndobva ataura nemusikana uya ndobva adi ndobva adanana handiti though inini nemusikana uya tatingadanani hedu but ndaizama kuvharira mufana because ndine dhipi zvandaiziva about chi musikana uyu mufana wemunhu asina kumborora handiti mukadzi uyu munhu ane vana vaviri handiti ndakazoudza mufana wangu ndikada ona munin'ina apa padai wambodzora mabreak shoma munin'ina mufana ndobva anoudza baby washata anorozvona saka kubva ipapo futi kutaudzana kwakaibva kwaita chi kwaita kushoma ndobva patakatouya parufu takatogadziriswa nana mudhara tikanzi aiwa wirirana ndakuti ina ndizoziva ndakamutadzira because ndakamutaurira izvi ndichitira kuti iye waite se asawira panhu pasingaite semunhu asina kumbobvera aita se aita mwana wamunhu asina kumbobvera aroora ndiye ndichizama kuti ndiri kuchengetedza mwana ndobva ati sorry plus ndikatomukwidza futi kudzokera kuSouth Africa because angauya asina mari ndikatomukwidza kudzokera kuSouth Africa saka pakazoitika nyaya idzidzi manje idzi I remember achingondifonera akandifonera paakaudzwa nyaya akandifonera kawani ndobva ndakata foni ndobva ndadayira foni maybe iye aifunga sokuti ndichakata foni saka ndakabva ndaita sei ndadayira ndobva akata iye foni ndobva ndamufonera back ndobva aita sei ndobva aramba achikata saka ndizvo zvinhu zvakaitika saka uyu uchinzi kukwira nakwenyu kwatokunetsa neuyu handini nemunin'ina wangu uyo ya
but asi kuinfluenzera vamwe vanhu. I don't know because inini DJ Sparks sezvandambotaura kuti ndiri munhu akakura pano ndiri wani zvokuti kutaura chokwadi zvandiri kutaura panapa I don't think kuti pane anyone womufamily mangu both sides angakwanisa kunongedza kuti uyo ndini ndakamuchengeta kana ndini ndakamutengera bhutsu. I don't remember that. Right. Aiwa, saka izvizvi muchimbotaura nemusikana uyu kana kuti zvakatopfuura muchatombotaure mesa pasina namalink kana mbobvunzwa kuti shamwari nini marotera ndikukuita, is there anything right? Zvakaitika ndezvekuti ndakambomutanga kufacebook andiri ndichida kutomuudza kuti shamwari pane zviri kuitika kwandiri andiri akabva ndiblock. So andisiziva kuti because inana namutanga neaccount yangu because by that time ndanisiri kushandisa Facebook yangu yandinoshandisa ndiri kuno kuZimbabwe andiri ndayanga ndavhura ghost because Facebook yangu iri monetized andiri so ndaitya kuti ndikaivhura ndiri muno muZimbabwe inogwanisa kuti kubviswa pamonetization ndanisati ndaziva matricks okuti ndinoita sei so ndakamutanga neghost account tikatotaura anditi unozvona paakazoti ndiani ndobva ndamuudza ndobva angodi ndobva ndibloka ndobva ndatosiyana nazvo but chakundinetsa inini ndechekuti vari kuuya nemumwe mukadzi every time vari tu kuopera ndichimurota so ndo zvinhu zvakundinetsa kuti handichazivi kuti nyaya yakadai ndoigadzirisa sei. Hava kuti ndinoti kurwiswa kana kuti bad luck randinosangana naro hapana but dambudziko ndere kuti unotorota sometimes ndotomutswa namadhamuto nyaya dziko dzamimi zvimbotaura saka unoona kuti zvezvisisina kujeka because kwaona wakuita zvokumutswa namadhamuto inyaya dzai dzamuri kutaura chinzwewo nyaya idzi kuti dzinombofamba dziri kubva nekupi zichienda nekupi pane pakaipa but ndimobvunzwa ndao ndeyekuti alright pane pandandajamba handiti pekuti chinhu chakazoita sokuti titi dananei handiti after uyu pane kunzi akanzi ava nenhumbu yangu yes andorozvona asenge siri DJ Sparks nanhasi ndine mubvunzo because masymptoms ese aiitwa nemunhu ane nhumbu aivapo everyone aikutaura kuti ningi hawa nenhumbu ningi une nhumbu everyone urozvona but kuti ndizive kuti yakaendepi vanhu vachanobvisa mudaro kubvisa DJ mamumvunze iye akambokuudzei kuti ndine nhumbu yako pakatoitwa matest because I remember DJ Sparks vabereki vagara pasi ndafonerwa ndiri kuSouth Africa kuti uya ugare nesu pasi titaurirana handiti saukauya ndakauya DJ handiti but handina kuda kusvika paground because ndandakarongerwa ora andirozvona habaziwo ngabvire kuSouth Africa anona so inini chandakaita ndakati kana munhu ane nhumbu handiti handifanirwe kuti ndimite kuti stress aitozvimba makumbo bhodhi zvese dumbu richikura urikuzvona DJ Sparks ndandakuita everything like ndiri kuitira mukadzi wangu everything chese chaada I remember nichinzi ndoda poloni ndoda ndega noso ndakamutarira notoona face yemunhu ane nhumbu kuchinja kwefisi unotoona kuti yapakashata saka iye anoti nhumbu yakaenda kupi zvakaitika ndezvekuti akugara nablazi wake vakazonzi uya titaurirane handiri vamwe vakati ngaatestwe kuti ane nhumbu vamwe vakati kana ane nhumbu ngavaroorane vamwe vakati kana ane nhumbu ngaibviswe
handiti vaiti ngaibviswa vanga vasadaro vakati kana ane nhumbu because ndiri kunzwa kuti kwai pana mbuya here kana tete handiti vaiti nhumbu ngaite sei ngaibviswe but vamwe vaiti aiwa kana ane nhumbu vana vangavaite sei ngavangoroorana handiti inini ndikabvunzwa kuti iwo zvenhumbu unoziva ndikati ina hanina chandinoramba because zveshuwa bota raidyiwa vaidya yeke saka ina handina zvandingarikwanisa kuita sei zvandirikwanisa kuramba do chero panganzi chero papaita sei uri kuona kuti ukama huripo hwaka hwaitondifosa kuti chero papa nezvimwe zvaiitika ka zvaisaita kuti ndizoti chero papa nenhumbu zvichokwadi ndirambe kuti nhombe haisi yangu zvoita sekuti pamwe ruda kutambisa mwana andorozvona so vakabva vati munhu ngaatestwe ndobva atestwa kake kutanga ndobva zvikanzi nhumbu iri mumachubu iri muchubu handizivi yangu kuti zvinofamba sei ya zvakanzi nhumbu iri muchubu handiti ameno kwai nhumbu yemuchubu inouraya handiti ndobva zvikanzi panodiwa mari DJ Sparks ndikatumira zvekunzi munhu aende kwachi kwadokta ndatumira mari iyaya pakabva ndanzi tazotenga pregnant test hanzi hapana nhumbu hanzi tatenga imwe pregnant test hanzi hapana nhumbu so mazuva iwayo munhu akanzi arwara ende akarwara zvishuwa zvikanzi munhu aita sei arwara aita sei alright ndobva ndotumira hangu mari dzimwewo mari dzichitumirawo zvokuti munhu aite sei arapwe imwe chichi plus ini ndaitira kuti munhu asava nestress because anga asina option I remember zvinhu zvaindiudza ndezvekuti ukandisiya ndiri kuzviuraya uri kuzviona so I try by all means kuti ndimaintain kuti inini ndisasangana nemhosva yekunzi munhu akazviita sei akazozviuraya yes nekuda kwangu I try by all means DJ Sparks ndakabuda mari zvekuti handizvikanganwa kubva kumashure kundakadheta vamwe vasikana handinambobuda mari zvandakaiteko ndakabuda mari pamasangana nehanzo dziri pamakabuda mari tichi ndakabuda mari right saka asi mimi naye mudhara dai munzi mimi mwana wenyu aita situation yakadai maizvibvumeni panonetsa that's why ndakasiya bosi panonetsa dai kwakuchinzi hakuna vana DJ Sparks hakuna vanenyina kudivira handiti zvasina problem yakanyanya zvinhu zvaitika nekusaziva zvakaipa ndezvekuti tiapproachane mukuziva kuti uyo ndinenge obva wamuapproacha izvozvo hazviiti but zvinhu zvaitika nekusaziva inini hangu zvonetsa alright saka makufunga kuita sei dada tichiranda apo makufunga kuita sei handina DJ Sparks ndiri kutopererwa kutodawo kutoziva kuti muri Zimbabwe vanenge vachikomenda vati chii muda kwavati chiiwo maybe ndoda kuti kana pane bozi kana pane anokwanisa kuti inini ndaida kuti even iye handiti kana tichikwanisa kuti titaure andiudze pane mbiya handiti bozi what I know ndezvekuti sekutaura kwakaitika mbiya iri pano panana Glenview but kuzozikanwa kuti papi Glenview 1 because ndokwavaigara handiti and ndokunana madzibaba vacho vaiita sei so kuti tizoziva kuti mbiya iri papi dai zvaiita handiti kana kazoona this video ngaangotaura kuti mbiya iri pakati tongonokudubura mbiya and haisi nyaya yekuti we are enemies because of this handiti also ndoda ngoti kune vakatora side because inini semunhu handina kupiwa side rangu rokuti ndikwanise kuita se kuexplaina maitikiro yenyaya handiti dangoti very sorry zvakaitika hatina kuzviita nekuziva takazviita nekusaziva kunze kwepangu makazoita makuziva ini makazoramba muchichaya nyasi makunyadzosiya aiwa apo aiwa nyadzobvunza wakasununguka nyadzobvunza wakasununguka ndigone kupindura zvakanaka usandini haumauzi mubvunzo sezvandataura kuti
unoona kuti zvakaitika handizokwanisa kutaura kuti zvii zvakaitika. Unoona ndiri munhurume DJ Sparks handiri alright, rega ndikudze kuti zvakazoita kuti tizokontinya kakudanana takuziva chii chakaitika. Pane pandakavharirwa pakona handiri tiri 2 handinozvona bota rikazunguka rikaraita sei radyiwa handiri kuzvona. Ndiri kutaura kuti pandakatoenda parufu hatina kana uyu zvakaitika handiri, but pandakadzoka kumanyaradzo apa taingotaura yedu just ngotaura pawhatsapp zviri normal ndabva kurufu. August ndadzoka kumanyaradzo pane patakangotsikirirana pakona patakango mino kuvharika kwandakangoitikawo pakona ndobva bota raita sei radyiwa. So kuzobva ipapo handiti bota radyiwa kudaro ipapo ndo pakazobuda statement rekuti pawanechi pawane nhumbu handiri kuzvona. So zvazvakunetsa kuti uchisiya apa problem tine kamwe kakutsigira kwevamwe vaisa pfungwa dzavo dzokuti hazvina basa. Vamwe vaiti vane zvinechi zvine basa, but problem ndeyekuti vamwe vachona vaiti hazvina basa vavaisazoda kunyatsobuda pachena kuti hazvina basa. Ende hakuna munhu anokwanisa kunongedza kuti akationa kana kuti akaziva kuti todanana. Isusu tisi takadecide kuti ngatiise nyaya yekuvanhu vakuru tinzwe kuti zvinhu zvaitika izvi zvinofambiswa sei, tinzwe makuna kuti pane zvinobuda here then tokwanisa kudii. Ndo zvinhu zvakaitika izvozvo, but munhu atakapira nyaya akatadza kuendera nyaya zvokuti dai akakwanisa ngo tigare pasi tega tobva tangotaura hapana kana uhani munhu aizombozvisiva. Because izvezvizvi like now ndiye ndakutonyara kuti umana ndosvika sei paguva ramai vangu nenyaya yakaitika. Uri kuona nyaya inoitika also vaning'ina vangu ndinotofila nini kutoziva kuti zvinhu zvakaitika yes zvakaitika but zvakuda kuti sevana vanyamunhu ka mugare pasi mutaurirane tigare pasi mukumbirane regerero kuti kwaiva kusaziva kwaiva kurasika kwepwere plus haakona chikungodhipisa pambana kana ukama apambana ukama wekuti tikatodhipisirane ungozoti zvaitika tafa komana at least hapana zoitika mwana at least otherwise hatinazorona mana ngatimuvhene live zvinhu zvinowanika zvinhu zvinoita se zvinhu zvinoitika izvozvozvo. Anyway mudaraka, thank you very much for coming nekushare your side of the story. Tichinzwawo kuti zvakafamba sei kwamuriwo, zvakafamba sei, zvakaitika sei, chii chakaitika. I think mucomment section tine mangu majena ndebvu anoziva kuti zvinhu zvakadai zvingaita sei. Guys, tinokumbirisawo macomments enyu kuti mukomende kana pachinge painewo vanoda kuyadzoti explain that zvinhu zvakadai, because ndobelieve kuti hapana chakamboitika nhasi chisina bva chambobva chaitika. Sokuti chakamboitika majena ndebvu anenge achiziva kuti zvakadai zvinosovhwa sei. Ndosaka kwakazosvika pakuti hama chaidzo dzinonzi bvisai mombe yekucheka ukama, because zvinhu zvakadai zvoita sei zvinoitika zviriko. Vanhu vazhinji vakurarana nemakazins avo tinozviziva, tinovaziva mazita avo tinawo tichamataura tikuzviziva zvamukuita mumastreets umu tiziva zvamukuita mumastreets umu. Inini hangu ndo pana ndoda kuti nyaya ndiri kuda kuti ipere inyaya yekuti kurota kwandiri kuita maybe handichazivi kuti its now kuchiri kurota here kana kufumuka, because ukaonawo kumutswa namadhamu. From the way I'm explaining, it's not something normal. This is normal. I've seen normal. Yes. Uramba uchifurota munhu 1 kana 2 per week kana every day uchindota munhu achingota the same statement, which means something chisiri normal. Papa tinoagree and tinotenda kuti pana vari kuonawo vanoziva nyaya idzi dzinogona kutibatsirawo nehelp munongokomena comment section. I'm sure kuti mukuru vanenge vachiita se vanenge vachizoonawo vanenge vachivakomenda, vanenge vachitaura zvinhu zvinobatika, vanogona ngokuwanira help. Mune Zimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. Nekukomendawo pfungwa dzenyu toda kudzinzwa tichita budisa nyaya dzakadai, bosi makakomenda
makatara pfungwa dzenyu makaengeja nesu zvinotipawo simba yekuti tirambe tichitsvaga nyaya dzakadaiwo, yekuti tirambe tichigara pasi tichiteerera nyaya dzakadai, because a lot is going on kunzoko. Zvakawanda zvinenge zvichiitika zvisangana nemhuri yezimbabwe, zvimwe zvavasingagoni kuexplaina, zvimwe zvinoexplaineka, zvimwe zvinotyisa saizvozvi zvinotovhundutswa tamara zvinoconfusa kuti unozvita sei. zvinoitika bosi unoona kuti DJ Sparks nyaya dzakadai dzinoitika kakawanda also dzinodisturba vana kukura kwavo. Awa, thank you Mdara. Mhuri yezimbabwe, once again, thank you very much. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.